Nyanda wena ndikuti nyaya vakatengesa pamuna 2022 vacho ndaumisa pakazoti manhari usiku kuti vakutapiwa vatenda kukoti koti vananoona judgment yeusiku koti yekwamambo yamambo tabva again kuti patamisa munhu akazouya kwapera 3 or 4 weeks kuna Sabumari tangoita usizvi zvakashamba kwaSabumari munhu akabva afona Sabumari fona Sabumari yakutenge palaud achimda kuya kuzovaka akavana Sabumari achitokune kuya kuzovaka not which tizogara pasi taura najombo kana kuti azotinyezvike maposition chipiri yakashandisa sandi akati ndikuni yasandi munhu akabva ndivatatana tundwa samoni tikazvichena kukoti saka tienda kukoti nyaya yakanotongwa ikapera tadzoka kukoti kucivil court tadzoka kucivil court vanoza kushanda Sabumari fachirata sasa munhu vazukuru vangu ndoda kuti nzvimbo yakaitwa nemukoma wangu umusiye akatengesa iwotora kuita kasameta azviite kuti ndizvinoti nzvimbo ndeyangu. Saka pandikafenza avo ndipo vakazouya kuzomanga kuti akafenza munda wangu nyaya isati yapera pamambo nditonesa munhu akabva paSabumari yakanzi akafenza stendi yangu nyaya isati yapera pamambo handizoti yakanga yambuyera kunokunyacho. Saka musi wa23 November ndaona naSabumari ufu akatitona kuti bafo kana muratidza mapepa ndati mana mambo necivil court neprotection but aure nyako event wote poza musi wa23 saka musi wa23 November akakwanza kuisa mapepa yacho nekuratidza kuti munhu hapana zvakakwanza kubudisa ini vandabudisa mapepa akuratidza kuti munhu wangu ndozvaita aure ida filing affidavit officially ndofana kuisa filing affidavit kuti ndvakamamaro havana kuti ini ndake ndinaro ndikachengeti kana tino ini ndinaro zvaziva kuti muzenaro next week tazoenda musi wa30 ndakuisa filing affidavit zvikanzi madhesi akasiyana date judgment nedate rekufaira kwakaita nyaya mukoti zvakasiyana saka nyaya mapepa enyu sendefeka Harare. Yakatifunga pano judgment iri pano ava ndavazviita appeal kucivil court kuHarare. Nyaya yakati ingatomutongwa pano
Aiwa, 2022. This is 2022. Zvakutaura zvese izvozvo ndezvokuti ndewangu ndakaufambira ndotone tsamba yakasainwa nasabhumarufu muchakabva inoita futi yaaripezve mapepa acho ndinoakana nejudgment yekukoti nejudgment yaimarufu tonongwakaita nyaya Samunda makawana nzira dzine ndakapona sabu ojo Munda ndakatwara mapi 1986. mabere 1986 mapepa ochirapini. kama marufuku wakati wanasabu ndore ma-80s mvua ise mnongoja twana munda wangu nani Ndine ndichiushandisa Akakoti zvojombo ndo. ndini. mune wakama yeba Mufoni takasangana kunama. Madaro tine vakabvunza kuma-80s. Kaenda kusiku koti. Vakabvunza ari vakabvunza 1971. 1971 nokuti makore mangani. Because of the reduction. Wakaukuita makore vakananga ni 15 years. So wangu kurejesha, wangu ni kurejesha. Basi zvaza ni witness ile. Sababu kwa baadhi ya au sababu akabasha kudonzi. Kuyaka tuomba ile 1978. La tusha na 71 78. Ini mapepa aradzwa patenda dari pamasaku akuna kuti second day ndikawazopisa mapepa Iyi matsamba yakanyorwa rini iyi matsamba? ndamanje anakana tweets Ndinonzwa marungu kuti hanzi izvo zvawakuita zvinokusungisa izvi. musi wa30 patadzokera Anotonga nyaya yakatongwa nemajistireti koti chirudzi. Nyaya yakatongwa namambo ikapiwa judgment. Uye ari kutonga nyaya yakatongwa namambo sei? Nyaya yakatongwa namambo ndobva yaitwa apiwa kwamajistireti ndobva yadismisswa. Zvorova judgment yamambo kana ndoiri kushanda. Judgment yakabva kuna mambo editi. yakati murando wangu Saka zvachinja papa. andiziva Norora tsamba kuna Sabhuku Marufu. In the case between Fanwe Marufu and Godfrey Jomo, judgment yedare E should be respected. The judgment yekwamajistireti court iyoyi iri yakanyorwa apa should be respected. Zvaari kuita izvi handizivi kuti aakurwisana nematare papi. Nyaya yakatonga ikapera kudhara iyi, sei inorambe ichidzoka kudare chirudzi. Kusvikana mavatati apiwa anoenda kuhayakoti, yakatongwa kwamajistireti kana maona kuti hamuna kugutsikana munoenda kuhayakoti. Ode kudzoka pasi. patakasikuwa judgment zvakanzi kana musagutsikana muna appeal within 2 weeks kana kuti 2 months apane 3 years ndokayaptaka kuti after 3 years ndabvambiti pakatengeswa munhu akatengeserwa mumusre zita rake ripanika failing affidavit Akavaka here munhu wacho. ndakamumisa kuvaka Ndiye ngapiri kuvaka ipapo. Nyorai Sabhuku Marufu. munhu wakangoona Ndarespected judgment yakapiwa namambo. Ndapiri kwamambo ndiyarini. mambo achitaura mufutera Tembera chaichaoneka. Majudgment mamwe aya please achengetedzei zvakanaka. Because judgment haichanyatsooneka.
ndegore ripi 2022 ndokakapa kunokamama marufu ngaarespecti judgment iyi then the subsequent judgment iyi yekumagistrate court panyaya yedispute between Samuel Marufu naGodfrey Dzombo. Kana vaine dispute yejudgment iyo vanoita appeal kuhigh court kwete kuti agare dare rake romusha achitonga nyaya iyoyo futi. Kuti munhu akaita appeal kwamagistrate ngani ndobva yadismisswa. Kana yadismisswa kwamagistrate zvikureve Andakunenda panzikiso ipo. kana yadismisswa vanhu anozova maruza nyaya here kwamagistrate. Saka kana maruza nyaya kwamagistrate kwamaenda mumodzoka kuti kuna sabhuku. Pane kwataka kucivil court takanzi haiperere kuno ngaende nopedzwa nasabhuku nachief. Zvakanyorwa papi izvozvo? Mapepa achifunda But chief handanga atonga here. Chief akatonga ndobva ati land ndeani? NdeGodfrey hani? Handizvere? Ndobva maenda kwamagistrate ndobva maenda appeal kuti magistrate irase mutongo wamama. Magistrate ndobva yadismissa nhingiriri neimwe. Zvoreva kuti mutongo wakatonga namambo wekuti nzvimbo ndeyaGodfrey ndouri kushanda. Kana mavada kuti mupidigure izvozvo munoenda kuhigh court. Uyu Sabhuku Marufu haana mvumo yekubata ipapo. Tumatsamba twake twarongera bhandize tukurevei. Apa atonyora chino ranzi Headman Marufu. Hatina Headman Marufu kuno. Ari kuzviti Headman pakudii. Fanoyo, ndisisvema mapepa enyaya kudaroga sei, hauna mvumezvo iye zvamuri kutaura izvo. Nzvimbo iyi ndeyaGodfrey, ndeyaJombo. Ndezvokutaura mapepa enyaya. Izvo zvekutotaura naMarufu izvo zvazvimwe. Unless mara kutogara pasi seukama kuti mutaurirane muwirirane, ndopega pamunokwanisa kuwirirana. Kuti mushandisirane mapepa ekuti matare zvamuda kuita izvi, hazviri kunze kwekuti mazviri izvi. Judgment yakapiwa kwamagistrate neyakapiwa kwamambo. Dziverengei mudzindzisise ruziri kuti kudii. Vamos sair daqui.